Panguva ino vanhu vakuexposa footage yekubva kumasure kuma-previous years. Hanyasi kuonekwa kunzi mukomana anonzi Chris Mutsvangwa akagara ane beef navice president Constantino Chiwenga, kunyange vanhu musingapindiri pamadisputes avo, but footage iri kubuda panguva ino inotaura kuti mukomana uyu nagenerali vanga vagara vasingakliki noriba wasubscribe walaika on the bell icon. Panapa vanobuda vakomana namajarajaros achiuya achitega pane post yakaita musi 14 August 2024 achiposta this picture anoona kuti general pavanosvika vachimhoresa some other ZANU-PF leaders. Chris haana kumusimbira akaramba akagara mudanyo achiti Monica Mutsvangwa stood up to greet Chiwenga yesterday, but Chris was very hesitant. The person sitting on his left had to persuade him to stand up and greet Chiwenga, which he then did. Mutsvangwa strongly believes that Chiwenga is too shallow to take over ZANU-PF leadership, but him. Anu Yamajara James achiti Christopher Mutsvangwa is a deep-seated hatred for General Chiwenga, and Mnangagwa is busy fueling the hatred. Though bottom line yaruka panapa achiti panapa the Zimbabwean leader is not taking advantage yemukomana Mutsvangwa oshandisiwa kuti arambe achipusha out general. Panapa anoendera mberi nawo achikomenda achiti there is new emerging information which suggests that Christopher Mutsvangwa is working together with Mnangagwa to undermine President General Chiwenga, the second secretary of ZANU-PF. It will be reviewed soon. Domashko anoya panapa achipa is a guarantee na majara jose achiti the truth is going to be reviewed soon. Muchazoona zvinofamba kunguva achiti watch the space. Zvitiko zvatiri kuona kuti chokwadi chabuda pachena kuti kubva kare vanhu pavaingova zvavo mu the ruling party 2017 back up to now Mutsvangwa anga ari munhu akanga akamaka generals kamboiti maturu colors akubuda machi panguva eno. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu mutudze mafunguro enyu. So subscribe or like and turn on the bell icon.